ndine musikana wangu webasa kumbo. Musikana uyu ndakangomutorawo zvezvo munongoziva vanhu vanenge vachipfuura nerodi zvikanzi ndotsvagawo basa madha. Ndakatsvaka basa zvikanzi ndatoda basa rezvanzi remumba. Unoda mari zvanzi chirera mafunga. Chirera ndafunga uzivi mari yaunodayo zvikanzi chirera mandipa. Riripo basa riripo rekutsvaira mumba uchisuka-suka uchididi. Unogona kutanga hako mangwana zvanzi aiwa ndachoda zvekutotanga nhasi. Namo auya musikana uya kwai wakagumira chifomani kana kuti wakasvika level ripi. Zvikanzi inini ndakasvika form 4. Form 4 nzi ndikati kusaka chichiri kunetsa. Nzi ndakafoira. Ndikati kwaudi kudzokorora. Zvikanzi aiwa kudzokorora ndakurisa. Kukudzidza kune kukurisa. Ndikati alright. Anyway une mwana une chii? Zvikanzi mwana ndinaye. Ndikati wakaroorwa kupi? Zvanzi ndakambororwa chichichi asi murume wangu akabva ashaika. Ndikati ashaika? Zvanzi zvairware. Zvanzi akarwara aisha ingogara chingoti mudumbu pasaka wakazongonyatsombata mudumbu iwoyo achingopedza kudya kudai so ndobva atongorwadziwa nemudumbu. Ndikati kwai akarwadziwa nemudumbu chiko? Zvikanzi aingotichera akadya sadza. Ndikabika sadza chaka ndikabika chii chese changudya aingoti mudumbu kudai so ndobva azongoshaika. Ndobva ndati alright anyway it's okay. Hashina mhosva shanda hako. First day abika kudai so sadza handadya. Ndikati ndimboshingirira. Ndikati maybe pamwe chiupfu wandatenga ndachinja ndatenga palenda. Musi ndamuti chitenga rice. Bika rice kudai so. Dai rice racho vakomana. Ndikati naiwe yapana bvawe. Ndikati umbori nemakore mangani? Zvikanzi ndine 25. Ndikati mwana wakamuita nemakore mangani? Zvikanzi ndakamita ndine 18. Murume wako akafa rini? Zvikanzi patove ne2 years ashaika. Ndikati kana zviwo wakati murume wako akafa kewo. Zvanzi ndikati wakati airwara nemudumbu aingoti akadya kuti mudumbu. Ndikati shamwari aregera kufa iwo uchimubikira zvakadai so chimbotesta unzuzo wambobika izvo.